Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kusangana zvekare kwatiri kuita paZim News Beat. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Muzuva ranhasi tina baba Matara vatasangana navo vane dambudziko ravari kusanganawo mukati mekurarama kwavo. Baba vari kuchema vachiti inini ndava ne9 years ndiine mudzimai asi mbereko yaramba. Mukufamba kwavari kuita vane matambudzikowo avari kusangana nawo emudzinza. Vari kunzi amai nini mukadzi akazotorwa nababa mushure mekunge amai vavo vaenda ndiye ane nyaya dzese idzi dzazosvika pakuti ivo mbereko ivanetse. Regai nditaure navo baba tinzwe kuti zviri kumbofamba sei. Makadii zvenyu vaMatara? Tiripo makadiwo. Tiri nani. Ndinoziva kazhinji ukaona munhu asvika kunoku panenge paine nhamo nemadzudzu zvinenge zviripo zvinenge zvichimunetsa zvinenge zvichimutambudza. Munganditsanangurira dambudziko kuti chii chaita kuti nhasi muzotitsvaga seZim News Beat kuti chimbouyewo mumbonzwa nyaya yangu kuti zvakamira sei? Chaita kuti ndikutsvagei nyaya iripo. Ndingangoti ndichazopinda mumadetails macho. Nyaya hombe iripo ndeyekushaya mbereko. Kushaya mbereko nekufamba kwatiri kuita kuri kukonzereswa namainini mukadzi akaroorwa nababa ndiye ari kukonzeresa. Asi izvi zvakatanga ndichiri mudiki ndisati ndakuziva kuti zviri kuitika zvii. Asi izvozvi nekufamba kwandaita mukoma ndikakutaurirai handina chinonzi zororo. Kubva pandakaroora kunosvika izvozvi Saturday to Saturday ndinge ndichitsvaga kuti chii ndichibata zvinhu zvimwezve izvozvi. Tingangoti dzinza radivhaidha nenyaya iyi. Why? Nekuti pakutanga wanga usingazvitenderi. Asi izvozvi wakuzviona kuti shuwa munhu aitaura nekuti mukoma ndatenderera. Izvozvi zvandiri panapa nditori kumasowe zvandiri panapa. Zvabudazve nhaurwa iyi tichitomboenda kumusha. Kumusha kwacho taisvika nekuti taida kubata zvinhu zvedu zviri panzvimbo taisataura kuti tiri kuuya ikoko. Vana vavo patakamboenda ndingati kwandakaenda kumuprofita wandakaenda kutungwiza uko. Takaenda tese. Taenda tese takaenda kwatakaenda rikanobuda pane zvinonzi kuchipostori kuhaka. Rikanohaka vana vacho varipo asi mukomana mukuru wake wekutanga amainini ava akaramba kuuya akati ndoda kuenda kubasa on such a serious issue, serious case yekuti ikesi yekuti inini mudzimai wangu inini anogona kupinda muguwa nekuti ari kuenda achiti uri kundivhiringidza murume wangu uyu. Saka inini chinhu chandiri kuda at the moment ndechekuti tiungane ndekunge kwaitwa go back to sender yakasimba. Nekuti munhu watiri kuenda kunobatawo ngatisaite kumutarisira pasi. Munhu akaziva zvekufamba usiku achiri mwana mudiki sekufamba kwataiita. Nekuti nhaurwa iyi ndakaitarisa sekufamba kwandiri kuita. Zvaimbonzi apa ndiruda kutaura zvinhu zvaitaurwa navabereki because nekuti baba wangu inini akazosvika pakushaika, mbuya akazosvika pakushaika. Zvinezvi watinoti mubereki asara paumba kuna wanamai guru variko wanamai nini variko asi paumba pedu chaipo asara ndiye yeye. Saka haatombodi kuona kana anonzi baba mukuru kana baba munini. Iye ndiye anozviti ndini chii zvekuti inini ndakasiwa semukomana mukuru kunyaradza baba wangu inini anodaidzwa. Alright. Tiri ipapo baba. Ndanzwa muchitsanangura mukati zvoni ndimainini
mukadzi akazoroorwa nababa. Munganditsanangurirawo kuti mhuri yenyu yakamira sei, uye baba vaiva nevakadzi vangani, uye amai venyu imimi vari kupi? Ndinotenda. Mhuri yedu isusu tiri pamwe izvozvo semamiriro azvakaita, ndinoti tiri 2. Why ndichitaura kuti tiri 2? Kune vamwe 5 varipo vakazvarwa namainini varipo, but ndingati here baba imi muri munin'ina wangu tisingaonani for 15 years, asi imi munogara just 10 k's away from me, apasina ukama. Nditi mwana wenyu akashaika imimi ini handiuye, mukadzi wenyu akarwara ini handiuye, pachina ukama here? Apasina ukama. Asi nini onenatishewo sekubvunza kwamandiita, isusu tiri 7. Asi tiri 7 kudaro tadivhaidha ava vamai mukuru vakwawega, which is inini nehanzvadzi yangu. Vamai mudiki ava vakatounganidzwa kunzi musasachataure nagodhi uyu, musasachataure nayeba, nekuti adii, nekuti ari kufamba achinofugunura. Mbuya asati ashaika akasiya ataura kuti amai ava usazoswedere padhuze nawo Stereki, nekuti ane urombo anawo. Inini nekuzofamba baba asati ashaika akanditaura kuti mwanangu uya kuno, sori hako nezva apa koma pekuti munoza munhu kana ada kufa anozviziva kuti panapa ndakuda kuenda. Akandiburitsira chokwadi akati mwanangu ka usazoti nekuti ndakakura ndisina amai nababa neamai. Anditika iwewe shinga semunhu wemurume, amai ava mukadzi wangu anomira zvakanaka, akasiya ndidaro, asi hana kutaura in the presence yamai ava. Isusu tichigara sekugara kwedu, amai vangu inini akandisiya ndine 1 year 8 months, ndakazomona ne 34 years. Saka munoza chinhu chinonzi bondage chinokura muchiri wadiki. Anditika izvozvi of course tinocommunicate, tinotaura zvatinotaura, asi bondi yedu chaiyo haina kuti gejegeje, nekuti unotoona kuti siso yacho yakarerekera kune vana vavakazobereka. Anditika isusu tiri vairi hatina munhu anonyatsa tinyatsi kuti amai ava, nekuti kuzoti ndizoende nawo ava ndakazotoenda nawo that was 2015 ndo pandakamuona kuti amai ndiwo amai vangu, after ndakumbirirwa nasekuru kuti sekuru anokumbira kuti iwe mwana aroora. Saka izvozvi hazvichaita here kuti areyo rega auye akuone. Anditika pano zvimwewo zvakangoitika vana mai munoza havanyanyi kuzovavheneka pano zvimwe zvakangoitika. But back to kuna mainini ava. Anditika tisati taenda pana mainini ndoda kuti tidzoke pana amai. Ndanzwa muchiti makazovaona 2015, vakanga vakusiyai rini? Vakanga wandisiya ndine gore ne8 months, because ini ndakazvarwa 1980 sekutaura kwazvinoitwa, because hatitozivi up to now, handitozivi kuti ndakazvarwa gore ripi. Takangozongobvunzirwawo mumaraini, zvinondichemedza, takangozongobvunzirwa maraini kuti akazvarwa rini, kuhanzvadzi yake akazvarwa rini, kukanzi uyu anenge akazvarwa nguva yekupunga magwere chibage. Hanzvadzi yangu yakanga ine 3 years, indine 1 year 8 months. Saka takazongonzi namainini iyeye wacho akunetsa, ndiye akazongonzi nababa, sinzi uyu akuda kunyora chiwaendesa unowadini, unowatoresa mabhedzi, nekuti uyo she was nowhere to be reached, angasiri padhuze pekuti tikwanise kuti titore. Handingadi hangu kuzondinyatsa kuti ndisoziva kuti because we are still very young, tatiri uchiro adiki. Handitika
paakatitoresa pacho takangonzi waite matwins. Saka izvozvi birth certificate rangu rinototi matwins. Saka hatina patinoti tinoziva kana birth certificate iyo zvinonzi birthday zviya handitodi unzwa nezvazvo because handitozivi. Ini ndiri wa82 but takangonzi uyu wa79 uyu wa82 ngawasangane pakati vadini tiwatorese kuti zvisanetse waitwe matwins ndo matorero atakaitwa. Aiwa, ndiri kuzvinzwa muri yeZimbabwe ndovimba muri kunzwa nyaya yababa inosuwisa kuti pavari havatozive negore ravakaberekwa, vakazongobatanidzwa ivo nehanzvadzi yavo yavakasiyiwa nayo vari vadiki, sekutsanangura kwavari kuita kuti ivo vakanga vaine 1 year 8 months, asi vari kuti birth rangu iko zvino rinotaura kuti ndiri wa1982. Regai tirambe tichitaura navo tinzwe kuti zvii zvakaitika mushure mekunge vasiyiwa, kuti ivo vakazokura sei pamba baba vatora mumwe mukadzi. Saka baba, kutsanangura kwamuri kuita imimi muri kutsanangura muchiti baba vakatora mumwe mukadzi ndo pakanga paenda amai. Imimi kukura kwenyu naamai ava vamuri kufamba muchibata kwamuri kufamba, makakura sei nawo, maibatwa sei pamba? Kukura kwandaita ndikakutaurirai mukoma, hakuna munhu anoda makurire yayo. Munoona handiti muri kuona panapa iwanga rekubatwa gumbo iri ndichipinda mukicheni musoro chistubhu chaicho pakicheni chai ndochakandibvisa chese ndomakurira, ndingati ine nutshell ndomakura ndakaita. Kuzoti ndizounge ndiri panapa muswere wakandirowa iwoyo, vanhu vakabva pachibhorani because umba dzedu dziri padhuze nechibhorani, vakasvika kurowa dhoo vakandiona ndichidirwa mvura ndafenda namainini iwavo. Baba vaiti vakauya vaiuya vachitanga kutaura, munoziva muchikura munenge mune tingati kakuita kuita musikanzwa. Saka mune tumusikanzwa tuya twekuti maenda pane vanhu pobva paitwa noise pobva padi. Nyaya yacho iya inobikwa yoiswa maspice kuti ikure. Hauna chaunokwanisa kuramba because hauna munhu aunokwanisa kudini kuchemera. Muri yeZimbabwe ndovimba nyaya muri kuinzwa makuriro akaita baba vakuchengetwa namainini avo vari kufamba vachibata kuti ndivo vari kukonzeresa dambudziko ravasangana naro rekushaya mbereko. Vanonzi vane zvinhu zvavainazvo, zvinhu zvavakabata zvinova ndizvo zviri kukonzeresa matambudziko ari kusangana nababa. Pari zvino regai ndirambe ndichitaura navo tinzwe kuti zvii zvimwe zvakatora nzvimbo kuti tizosvika patasvika zuva ranhasi. Munoziva mukoma, adaro takasvika pakuti takasiyiwa, tarohwa kudaro, tinorohwa kudaroka. Baba auya kubva inotaurwa nyaya yoiswa maspice yoita. Baba aituma mwana wemukadzi uyu mukuru kuti enda unotora shamu. Hanzvadzi yangu yakagara apa, ndakagara apa. Baba taizvamburwa, munoziva unonzi kurohwa. I still remember one of these days. Ndakamutswa kuma4 o'clock, kuma3 o'clock. Ndobva ndanzi chaira mombe. Unoziva zuva rokubuda kudai so. Unotanga kutanga kunzwa uhope semwana. Ndakarohwa tambu pamusana kudai. Ndakashaya kuti kocha ari kundirovera chii.
ndakadonha pakati pegeji nemombe ndikafushirwa. Mukoma munase munanonzinherera here? Muri yeZimbabwe ndovimba muri kuzviona kuti baba vari kudzamirwa nekukura kwavakaita, matambudziko mamwe anosangana nevana kana amai vakabereka vana vasisipo vavasiya. Inyaya inorwadza, inyaya inosuwisa, asi ndichazama kuti tinyatsonzwa kuti dambudziko pavari kufamba riri kunzi rakatangira papi. Baba Mira ndipedze. Ndine shungu baba. Munoziva kuti form 3 ndakazoti hapana kusikufa. Inini hanzvadzi yangu hapana kusikufa. Baba auya hada kuenda. Bhoza aitirowa hada kuenda. Auya hada kuenda. Toita sei? Yagarirwa nyaya. Waita sowa nauko. Baba BP yakwira. Handimupe mhosva ndinyakuenda. Baba BP yakwira. Saka toita sei? Yakatorwa chamo. Saka uyapo. Ndikati pamusori baba. Nandiri form 3. Ndikati pamusori baba. Inini ndakamira nehanzvadzi yangu iyi, noti vamwe vese ava. Ndakamira nehanzvadzi yangu iyi. Baba ndoti nitaure zviri pasi pemwoyo. Hapana kusikufa. Ndoti nitaure zviri pasi pemwoyo. Ndakamirira hanzvadzi yangu chete. Kana kuri kufa ndofa nehanzvadzi yangu. Ndikati baba, hatikufarirei. Inini nehanzvadzi yangu ndozviri pasi pemwoyo. Chirova yenyu. Pakamboitwa moment of silence. Pakambonyararwa mumba imomo. Ndofunga kuti aifunga kuti ndirowere vanava kana kuti ndoita sei. Baba akati no. Iwe mukomana iwe mukuru wemukadzi, tora chamuye uende kunochora. Tora chamumbiridzi uende kuchora. Because waiti chamu ikapera ini ndapedza pangu kurowa. Waisafana uchema. Ukachema wairowa zvekuti unoguma wanyarara. Guma kuti noti ukaona uchiuridza una kurowa. Ndaisvina miti apa ndikaenda kufudza mombe. Shamwari dzangu mukomana wepanekisa ndichataura nezita. Aindibatsira wokuti mukomana iye akazotaurira mwana wemukadzi akati makurire zvakaita wanawa wakaposa nepaburi petsono naye zvichiwa zvinhu zvakazofamba baba paakazofamba muraini akanzi nevanhu iwe vanawa uchazouya amakuwa nekurohwa kunoitwa vanawa. Munoziva here baba imimi kuti makamboona nenge marebere zvakaita mukoma Robert. Munoona marebere zvakaita mukoma Robert. Wopfekedza mwana wako iwewe ari grade 3 shirt yamukoma Robert netrouser yamukoma Robert. Just imagine. Wenda uChristmas kuno wangu. Mukoma. A person who can define upenyu unonzinherera. Munhu anokwanisawo kudefine upenyu inherera. Noti munhu akakura naamai nababa. Vanhu vahamire neni. Inini ndakambotaura pangu pandandakaungana vanhu. Ndikati mese mimi mungadai mune upenyu hwenyu hamunawo. Asi ini ndikataura wangu mese munomedza mate. Munomnyarara kuti mwi handitauri nemi. Munoenda kunoundura huku imi tichitaura nyaya imi. Nekuti hamuna nyaya yekutaura muupenyu. Nekuti ini ndasanduridzwa nenhamo nematambudziko. Ikavhara up chete kuti vanhu vanenge vachiona maybe kana kutsvuka vachifunga kuti hameno chimwe chinhu chaanacho. Varume haizi nyore zuva nezuva uchingokwira kwiredzike. Ndinotenda mukadzi uyu. Mukadzi akasimba. She is a very strong woman. Apinda nini kunondirapisa. Kana nini ndikaona even izvo ndikaona ukama hwangu ari apo chaipo. I don't take them serious. Mukadzi uyu handisi kuti kumurumbidza nekuti ari panapa.
amiraneni hawazi wakadzi wairi watatu vanomira nemunhu to that extent, nekuti kune vamwe vanozviti varume ndamboedza ndaperera pano zvakaita wedzinza vakaedza handiti vanhu vakuedza ba vakaedza pawakaedza asi wane pawakati aiwa wakomana isisi regai tiipete ngaitega handiti zvichiva zviri zvinhu zvekuti zvakandikachamadza kusvika pandiri panapa ndakabatsira vanhu vedzinza handifunga kuti amenoti kangani asi izvozviso onai family yedu yakakura tingadaiso pana pasingakwani asi izvozviso ndine mukadzi asi zvinhu zviri kunetsa ndezvedzinza handiite zvekunzvenga kudai mukazoona ndabuda kudaisoka ndinenge ndapererwa semunhu ndakamboda kufunga kuti regai ndizvitore but ndakafunga kuti uko uyu asacrifice upenyu hwake anosara nani asi handina kuda kumuudza handitika uko uyu asacrifice up to this stage handitika anosara nani. Alright baba, ndoda kudzoka padambudziko ramuri kusangana naro imimi muchifamba mamuri kufamba ndofunga mataura mukati imimi mava munhu wemasowe masowe mamuri kufamba tsanangudzo dzamuri kupiwa vari kuti chii chakatora nzvimbo? Mauya zvakanaka kudaroka kuri kunzi ndoda kutanga pakatangira nyaya handitika ndoda kunyatsa kuti ndikuye zvese be patient neni ndakati nini ndichiri kuma 2003 2000 ndambotaura kayana mbuya nana baba nepatakasiwa ndandasiya patakasiwa kumusha handitika tiri kumusha mai ava vakauya kuno kuHarare vakasiya hanzvadzi yangu iri tikazofamba tese aichauya hanzvadzi yangu because ida kutouyawo futi handitika akanoti inini ndakaenda kunorara hanzvadzi yangu vaenda kunorara ndakarara kwambuya hanzvadzi yangu ivarara kakati tsamukei handitika ivarara uku kwaamai ava handitika kunova kwababa wangu handitika hanzvadzi yangu iyi yakuenda kunozvibatsira panze yakaona patebho pane katsoko kane handimunoziva zvinoita vakadzi kuwedzera nzora vachiisa manecklace vachiisa tumayo tunonzi manails maartificial nails handitika tsoko dziri patebho mudining kumusha kwandiri kutaura handitika hanzvadzi yangu yakamira kudai pandakatomuka kudai vaenda panext door akanzi asi asina upa chikafu kudzokera kudai so wakaona pasina chinhu asi munhu atiri kutaura anoera soko handiti muri kuona lingi yacho right. Come to your question yamabvunza kuti muri kubata chii. Ndakaenda inini kunonzi kumashoko ainzi madzibaba handichatondera zita rake ndiri kutafara madzibaba yanga ndakaenda pachechi apa akanditaurira akati vanhu vachinamata akanditi madzibaba simukai madzibaba inini ndiri kuona zvandiri kuona imimi kumusha kwenyu kunani ndikati kuna amai ariko kukanzi aiwa inini ndiri kuramba iyo wamuri kuti amai ari kumusha hazi amai venyu imimi ndiri kuona tsoka dzake dziri kufamba dzichibuda paumbai pavo akaenda kupi ndikati amai angu akasiyana nababa kukanzi asi amuruti uyo amai ari kumusha uyu ndiri kuona ari paumba pari asi umba iyi ndeyekuomberera mumaoko make umu ndaona hamuna kumira zvakanaka ndibva ndazvitondera manje sezva ndairota ndichiri kumafomu 3 ndiri kumachi ndichirota ndina amai ava izvi zvakubuda futi izvi ndibva ndaenda futi pamwe bva nditaurira futi zvimwe vandazoenda kunara kuzengeza uku
kuzengeza uko ipapo ndandarora apa pesa apa ndichingonzwa zvese izvi handitika relationship yangu yabva yatotiuta nezvimwe zvandaitaurwa nambuya nababa nezvi zvandaunzwa izvi nezvi zvandiri kurota izvi ndazvibatanidza zvinhu izvi ndo ndaona shuwa kuti munhu uyu right ndazoenda kuzengeza uko ndikanzi imimi baba imimi ndakatosimudzwa nezvita ndibva ndasimunzwa ndifana kwanzi iwe munhu andimuruti amai ari kumusha ndiri kuona ari kuenda kwakaterere kunova kunyanga anditika kwakaterera asi ari kupinda mukaumba kekukwimira kudai kakuomberera kudai anditika inini kuchiko kukanzi amai vavo vane zita rako vari kuomberera zita rako ndangozviri kuti amai ava right pandakazorora ava amai ava takadzika kumusha tadzika kumusha takasvika ndakakwereta kamota kandakakwereta kunomwa mabhururu ndikati ndiruda kuti maikuru uyu wandiri kuenda naye sisiwo uyu hazviiti kuti tidini tidzike nemabhazi nekutiwo kamutundu katatinako nekumwe kwatatoda kufamba kwakawandisa ndipo kamotikari kako ndini kunodini kunoratidza amudzimai nekuti anga ari kunetsa kuti ndoda kudini ndoda kumboenda ikoko handitika tasvika paya takasvika makuseniseni kuma66 anga asatamuka handitika tasvika makuseniseni kudaro takasvika ndo wandamumutsa abva amuka takasvika mumba mukicheni kaiwai tubva tati tangoti kaiwaika right hatisati taomberana abva tangotora midziyo vaenda kunze vatanga kutsvaira mumba vaenda pamudziro payapa vatanga kuti kochokochokocho abva apinda mubedroom abva ati mwi arimo hatina kuomberana handitika abva adzokera pamidziyo yake adzokera mukicheni akupukuta midziyo yake yayi akuisa musherefu handitika handitika atora bhaketi hatina kuomberana akorobha handitika akorobha takudini tagara paya takuti vagara vanhu vakutopinda vanhu vakuona motikari iri panze vanhu vakutopinda amai muri wadere tiwadi muri wano after ndofunga almost to an hour 45 to an hour tisati aomberana ari kungofamba handitika tibva tazoti pachiprofita kuti akazoenda kwandakaenda kuchitungwiza kufuta uko handitika baba ndafamba akati iwewe ndoda kuti uye newedzinza handitika ndibva ndaenda nevamwe vatakaenda navo handitika wanamatirwa daiso nzi ndini mai vake ndisingadi kuti arore hamusuku iye haana kuzviona paakauya kumba ndakaita se iye haana kuzviona ndakamuratidza kukanzi hausuda kuti arore wai kukanzi murume wangu iye manje nekufamba kwataita akanonzi neimwe tingati ing'anga here kana kuti munhu akabatisisa mushonga zvakanyanya akanzi mbuya uyai kuno mbuya nekuti mukadzi uyu mainini wandiri kutaura akabva kumusha kwawo ane kabhege kanana mudhara mbuya havana kuzviona wasina kuzviona kudaro zvakutanga kuoneka izvozvi handitika akanzi uyai kuno asi uyai kuno kukanzi imimi mbuya imimi kugara kwamuri kuita apa hamusi kuona kuti pakabva umwe mukadzi here uyai ndikugadzirei kuno baba vanga vari vemunharaunda imomo baba vanga vari vemunharaunda asi next village handitika kukanzi uyai ndikudini uyai ndikugadzirire anzi uyai ndikugadzirirei kudaro akati hoi ndichauya akatanga kuenda ega sekubuda kwazvakuita izvozvi
abuda ega bvanzi aiwa iwo uya nevana nekuti kugara kuchaita mwana yepapo anditika pamusha ipapo ndokugara kwauchadi inini pane pandichazochinjwa ere kuti handisisiri Matara hazvichaita anditika ndicharamba ndiriwo ipapo anditika ndicharamba ndine mutupo ipapo anditika ndicharamba ndine zita rangu anditika saka ndokugara kwake saka iye mwana ye nezvandichamuisa saka yanga asuruzva kuti extend yezvinhu zvaari kuenda kunoitirwa ndokwazvichasvika uko saka paakaenda nini iye akasara akagara pasi pemuti ini ndakapinzwa mumba mune munhu uyu akaita zvaakaita kwanza akazorera zvaakazorera anditika azorera zvaakazorera akatambidzwa inini ndichiri mwana mudiki anditika izvi inini wacho handitozivi kuti ndakaendeswa shuwa here asi zvaakubuda kwese kwandiri kuenda ndokubuda kwazviri kuita anditika kukanzi akazorerwa zvaakazorerwa asi mhiko yacho yandakapiwa yacho handichaitondera asi kuzvipinginura ndikazvibvisa izvi nezvi zvikafurwa nemhepo ndokufa kwangu saka inini hazvitoiti kuti ndizvibvise ndakambodaedza kuzvibvisa zvinorwadza kugara nazvo ende for sure inini kandikutaurire mukomana izvozvo zvanditori panapa apa mangu meso muri kutonhora muri kuita nenge ndakadirwa mvura apa chete apa handitika ndiri kuita nenge ndakadirwa mvura apa chete kana kuti munogona kunge muri kuita nenge zifi ndine simbiri apa muri kupisa mukasadaro munenge muchiita nenge ndine kamu iripo kana kuti juzi rine zvimabayo zviya izvi muchibaya mudumbu muyo meso nekumaprivate parts uku anditi ndopazvinotambira apa zvikasadaro zvinenge zvichienda pagumbo because zvinhu izvi zvinofidha zvinhu zvandakaiswa zvinofidha neurume zvinofidha kana kuti zvikasaona urume zvinodya izvi zviri mumabhonzo izvi ndopazvinogara ende dikwakuru kuti taigara panapa tese kwezuva rese ndaikuratidzai chiritori apa chinoti chichiita nenge chiri kufuta kudai so ndadaro manje ndakazoti zvadaro ukoko ndadzorerwa paumba ndaugara ndaukura ndichikura ndakatanga kunetsekana negumbo anditika ndisinge ndiringofunga kuti igumbo ringodino ringorwadza izvo zvirizvo zvinhu zviri kufidha futi nechi zvikashaya food uku zvinoenda apa anditika zvikashaya apa tichiri kukura tanga tine mombe yainzi sister yanga isingabereke ndakazozvitsvaga ndazvidhiginura ndakazoona kuti aiwa nekuti anga ari kuona kuti mune vana uma hapana angati ane urume hwakasimba zvinhu zvake kuti zvifidwe zvinoda futi ropa kuti auraye munhu pachina baba pachina mbuya anditika haakwanisi kuti auraye saka chaanotoita kuenda kumombe mombe iyi yaiti ikangoita mwana ikangoita kana kuti mayo aya anonzi munoti chii zamu anditika ikangoti fute mbichana anditika hapasina chinhu asi yakazoita mwana wayo 1 yakazongofa yakadaro anditika yakafa yakadaro waye mukadzi anoshandisa zvipuka zvipfuyo anditika kutora ropa anditika asi rinonyanya kudiwa preferably ndere munhu ndoraarushandisa reuyu anditika kufidha futi zvinhu zvake izvozvo zvichiva zviri zvinhu zviya zvandandotaura kuti zviya takaona anouya because munoziva mukufamba munoratidzwa zvakawanda anouya nen'anga pagedhi pandogara opinda mumba osanidzira uyu pasi pembedha zvekuti uyu mudzimai wangu anditika omusanidzira pasi inini woenda pandiri pamusoro pangu wotondishandisa wandishandisa kudaro anosiya nyoka kana makitsi achindiyamwa kundiyamwa achindiyamwa zvekuti ndinotonzwa nhengo yangu ika mangwana makusenika kwainotangira uku inenge ichirwadza
At one time I still remember pane pamwe pandakamboburitsa ropa pandambotara kuti ndakamborotachi nyoka paya andika ndakarota nyoka mandairara ndakarota nyoka shato ichiuya ndakaita almost 7 days or 2 weeks ndichirota nyoka ichiuya asi nyoka yaipinda mukanwa zvandirotaura zvika vanhu vanogona kunditi munhu uyu akwedzera uyu but zvinhu zviri kuitika ende zvinhu zvandakaexperience inini ndichirota nyoka ichiuya iye ari mumashure handitika nyoka iyi ndaifuma ndakashama ndakadai izvi zvairwadza izvi zvangu zvese izvi zvairwadza wai nyoka iyi yaitraya kupinda mandiri handitika yapinda mandiri ndakazvimba dumbu mukoma ndazvimba dumbu kudaro ndopandakati 2 or 3 days ndakatanga kuita tsvina ine ropa handitika ndaita tsvina ine ropa kudaro zvakangoganuka zvega asi kubva ipapo manje mudumbu mangu makatanga kurira hakuna zvekutamba mudumbu mangu mukarira uyu makanyarara mudzimai wangu makanyarara handitika makanyarara kudaro ndikatanga kufambwa ndakuti marwa meso maprivate parts ndakuye mudumbu mangu makutanga handichadi kunyatsisa kudya ndakutosema kana zvanamunya zvezvandichatodi ndakuti mudumbu handitika makutondirwadza ndakutoti nganganga dumbu sokurwadziwa nedumbu iri handitika zvikada kuti serere mbichana mudzimai atooni kumanguva dzake atooni ende oni yacho haisi oni inonzi ndinowaridza pepa pamubhedha kana kuti paanenge akarara because haazokwanisi kana kufamba handitika ndinowaridza pepa ndomuisa mapamba inini ndomusungirira mapepa kudai ropa rojenga ndobvisa mapamba ndichibuyeoni ndakataurira kune wedzinza kuti mwana wevanhu anofa tinopara ngozi uyai tifambire zvinhu izvi ndo zviripo handitika because kwaanobva kwacho tinozobura ngozi because vana vacho ndakavati ngatigadzirise handitika tinozopfeka masaki saka tizodi ndikati aiwa imimi munoti kana tiri kugadzirisa anenge achizviona because akagara nawo pasi akataura kuti musasachafambe naye ende musataure naye ende izvozvi ndinogara nemwana wake panapa tinongoti 5 kilometers away pandinogara inini handiri pandochengeta inini handitika ndine almost ndakutosvitsa ndofunga 7 years 8 years bati baba 1 atitotsikedzani handitika atitofambidzani tikangosangana mukadzi wake anotondirowa mabendekete chai kusangana patinotenga pamashops otondirowa mabendekete achitoenda handitika tadaro manje uyo akaenda kunguva yake handitika anaenda zviri heavy noti zviya zvekwe zvimabundu kudaiso zvimagodo zveropa handitika zvimagodo zviya izvi handitika totoita paper bag ratinoisa ndo upenyu hwarurarama ane mapirisi anomwa mapirisi ekweredzera ropa takaenda kumadoctors tichienda hapana chauri kuona madoctors akaedza ndinozviziva vanhu kuti anoti aiwa chimboendai kumadoctors ndinoenda kumadokta akaita sei upi wacho muzimbabwe papi pacho pandingaende dokta wese otora simeni otora ropa reuyu zvinotorwa ropa unotorwa ropa otorwa iwewe masimeni oti zvese otorwa onzi hapana chatiri kuona zvese zviri right handitika iye kana obuda haamboregedza kana ukanongonamatira kudai so tikangonamata pana panotogona uya pamuri apa handiti ototaura kuti vanhu kumwapa uchiko kupedza nguva ndiri kuita yangu munondiitei handitika saka tiri kuti zvinhu zviri kudiwa pane munhu uyu indiri kuda inonzi strong go back to sender yekuti munhu anoenda kunojorerwa wouya kuno ndowana wacho kuti tibatane nawo kuti tigadzirise problem osunungurwa mbichana otaura zvaakaita handitika zvinhu zvaanazvo zvoenda kunodini zvoenda kunobviswa nekuti zvinhu zvaanazvoka anemi because kumusha kwawo iye
kumusha kwawo ukaona akaenda kumusha kwawo ane hanzvadzi yake dzaanopareta nadzo handitika anoenda futi kumozambique kumozambique kwaakaendewa akanzi naNyahana munoziva uya anoturukira ng'anga wewa anonzi Nyahana akaenda kunonzi amai avo ari kupinda pagedha zvanzi nemung'anga iri pano amai handikwanise kukubatsirai zvamuruda ndazviona kumozambiki ikoko zvahakwa amai mimi handikwanisi kubatsirai nekuti munhu wamuri kurwisa haana kana chakakutadzirai muri kumurwisire chii akaridza tsamwa obva adzokera handitika adzokera anoenda uko kwedu uko kwakaprofitwa kuya ndokwaanoenda kunopiwa mushonga oichiwa iyo ng'anga yaakaenda kunotsiurwa nevanhu vemuvhireji kuti iwewe mukadziwe kuunza ng'anga pamusha hausi kunyanya kuti waakuti tasu here kunyanya pachimanyika kunonzi kuti enderei mberi handitika hausi kunyanya kuti watiende mberi here handitika wadiwa udzawe dzinza kupinza ng'anga musha hauzi muroorwa here iwe kukanzi ndiri muroorwa handina basa nazvo ini ndiri kurwawo nezvandiri kurwawo handitika iye ari kurwisana neni ofu ichi vanhu vemuraini mandinobva imini handitika nyaya iyi kana kuruzoti kana tikasvika pamusha kana kuti tikazosvika tese pamusha kukanzi ngazviende kunobviswa sabhuku anoiziva nyaya handitika chifi ndiyo ndisati ndaendera hangu asi sabhuku ndakamubhirifa ndikati sabhuku ukazoona ndosvika ndisasvika kugugudza mumba mako kukanzi uya tikubatsiri nyaya inozikanwa mese mandogara handitika kana mwana ari kukambadza hapana munhu anomutadzama ukaona munhu onzi muraini munhu ane nhumbu akaona iye mainini wandikutaurawo akaona ari kubva uko anodai so handitika kubva kuenda kutiza kuti amai avo anogona kundiita zvaona munhu atiri kutamba naye ka haisi kanyoka kekuti kanyoka kekure tiri kudhira neroambira ine yakaita nenge yakaputa mbanje ndiyo yatiri kudhira nayo ndiye munhu watiri kutaura munhu ane kuma 60 something years handitika asi akatanga kubata urombwa achiri musikana saka tiri kudhira nemunhu munhu mutete tiri kudhira nemunhu akauya muno mune vana vake anogara 2-3 days zvakazonge zvichikonfyuzawo vana vavo kuti ngei amai asingadi kuti ambogare kuno amboti agara zvezvi handi munoziva zvinoitwa vana mai kuti kana mukange muri kana vakomana kana 4 kana 5 anongoti agara kwangu inini hangu inini tomboti hauyi handitika because isi inini anotoziva kuti inini handimo asi kumunongedza kumuti amai muri murwani ndamunongedza anongoona neaction handinoita kuti handiuye kumba kana ndinoda kuuya kumba handiuye nechi handiuye ndamuudza handitika kana ndikabva pomba ipapo handiendi ndaoneka ende pane mamwe maprofita akatomutaurira achindimutaura kuti amai mimi mune zvamakaita because ndakaenda nemuprofita 1 ndikaenda newechi 2 ndikaenda newechi 3 wachingotaura zesemo iye achiramba umwe muswere akataura mboda kutomboti dzinga ndikazomutaura ndikati no panapa hapanzi kudaro inini ndindine senemu iri panapa iwe hauna senemu iri panapa kana zviri izvozvoka iwe ichibva pano mukoma handidi kunyeperai ndakada kuita nenge ndichada kutora mushamu kana mupondo kusiyana muuraya amai vavo nekuti haizi nyore mukoma kuti zuva nezuva zuva rese raMwari ndinenge ndiri panzira ndichifamba ndichitsvaga kubatsirwa asi ndichiziva kuti munhu ari kukonzeresa ndeuyo ari apo uyu achikonzeresa achindifambira kung'anga achisvika pakuunza ng'anga mumusha mababa wangu inini asina kumbobvira aunza ng'anga mumusha inini baba wangu of course aindirova zvakaita se aiona influence andimupe mhosva aita influence yemukadzi uyu asi haana kumbobvira ambounza ng'anga pamusha handitika ng'anga yakatanga kuunzwa nemukadzi achiunzira ng'anga achiunzira vana isusu takazvarwa newaanoti maiguru wake because mai vangu inini ndi maiguru wake imimi takatati mumwe muswere ndinoda kutaura imwe nyaya muone kuti amai avo akaipa takati tabva ukoko
taenda kuchenura kwambuya because mbuya vangu kwakabva amai nekumusha kwedu isusu kwakangoda kuita kwakafanana. Akandifonera akati uri kupfura rini apa pachikoro chikoro chatakadzidza because tinoti kana tubva kwambuya wedu isusu tinopfura nepachikoro anditika. Saka akanditi uri kupfura nguva, ndikati tiri kupfura nguva yakati anditika because ndandinoka motikari kandandadini katata kakari kekumwe bhururu hama yedu yekwaamai but andika kandandanzi driver uende navanhu kuHarare andindika kukanzi ndoda kuendawo kwaRusape, ndoda kuenda kuchechi. Munhu watutaura anotonzi akaimba panapa panodengeneka panapa akaimba panapa anotodiwa unzi ngauye mumapati, ngauye mumarufu, ngauye ngauye kana paruimbwa pese akaimba panapa anoimba mukadzi but zvaanoita isusu wedzinza tinozviziva. Hakuna dzinza taparadzana because of iye handidika. Akanditi uri kuenda here ndikati kukanzi ndoda kuenda, ndikati asi ndina mhai ndandoda kuti agete sense yekuti hazviti kuti apinde muna mhai wangu inini waakabvisa mukadzi akabvisa pamurume ouya because inini sekutaura kwangu ndiri before ndiri wa82 here kana kuti 81 handinyasoziva handitika. Sorry henyu mukoma asi bhetse rangu rinoti 81 asi handinyasoziva because vanhu vakazopindawo mumaraini vachizobvunza sezvandataura zviya handinyasoziva handitika. Imimi makazvitarisa imimi handisi kumupa mhosva kuti akarohwa nababa vangu, vamwe mai vangu aidini aitadza zvake handitika. Handingapindiri pagiraji rababa nanamai handitika. Asi ini ndiri kuda kubvunzawo kuti uyu mwana akazozvarwa uyu ndoa 83 ana unge auyawo here pana mai vangu, anga ari kutambawo here nababa vangu panawo mai vangu. Mwana uyu akazvarwa ndoa August 83 handitika. Anga kutamba because tine kuti kudananaka tozosvika pakudini pakuroorana. Hapana kumbotambikawo here pekuti aifambidzana nababa wangu inini mai vangu waripo handitika. Ndo mumotikari maanoda kuuya imomo kuti ndiendese aiwa kwaRusape handitika. Ndikati aiwa ndina mai wandinaye kukanzi tinongoenda. Ini zvakandikachamadza ndikati motari yakazara ndiroramba ndingopa mareasons ekusati asadini asauye handitika. Munoziva kuti akasvika pamotikari kudai so ndikati onai motikari yakazara handitika because asi dikwa kuti aida kutsvikinyidzika aikwana but isi takatangoitawo kareason kekuti mota yakazara. Akangoti abva adini abva adzokera handitika. Adzokera hatinombosvika 20 Ks 10 Ks 10 Ks don't 10 Ks handitika. Tiri kufamba mbichanaka iye ari kuenda kumba handitika because aida kukwira motikari iyi kai iye adzokera kumba isisi tiri kuenda takaita accident. Tiri kuda kuti tisvike mutauni iyo yekwedu tobva taita futi accident. Tinoda kuti tisvike maRusape takaita accident. Ndoda kuti ndisvike paMandara ndakaita accident. Ndikutaura handisitaura kuti kuenda nekudzoka kubva kumusha, ndikutaura kuti kubva kumusha chete ndakaita accident ka4. Handiti muri kuona kuenda kuzotsvaga kuti kuchiko kukanzi une mudzimu yakasimba iwe, une mudzimu yakasimba, Mwari wako naye ndada kuti ufire ipapo. Unouya kunotidadira tidadira chii? Munoziziva zviya munoziva kuti kubva ipapo kana even ndichienda kumusha even by now ndinosiya kana ndikaenda nemotikari kuti ndaona motikari ndawewo ndinosiya the nearest police station ndokwandosiya nearest town ndotora bhazi ndoenda kumusha handidzike nemotikari.
vanhu zvandinotaura zvika vanogona kuona vhidhiyo vachiti murume anopenga anditika anyanya. Munoziva here kuti mukoma mimi mukafamba panapa nemotikari mimi kuno vanhu vabata mushonga wabikwa nemushonga chaichai, mukafamba nemotikari akatora matsimba emotikari aya, motikari yenyu imimi inopidiguka. Achikuona pagirazi ro, achikuona iso. Ivo vanhu vari kumusha uko please ndinokumbira dikwakuruti kana mukuru wenyika chaiwo achiauthorize achisa mumutemo wekuti munhu wese abatwa nemhosva yakadai, ukabatwa ka3 uchinetsa mudzinza kana kuti kunetsa vamwe vanhu, ngapinde mujeri. Ndoda kudzoka baba pamanga muchitsanangura muchiti vaiuya kumba vachiisa zvinhu ndingati mishonga yavaiisa pamba, vaiuya in person here kana kuti zvaifamba sei? Right, imimi mubvunzo wenyu wakanaka, asi zvinhu zvandichataura panapa izvi kaizvi vanhu vazhinji vachazvikwesena kuti murume uyo akutopenga, asi kana wakasangana nazvo unozviziva. Kana usati wasangana nazvo usakomende. Ndo zvinhu zvandinoda kuti nditaure pano. Zvaanoita amai avo munoziva kuti muroyi zvaanoita auya kudaroka zvinhu zvaanoita anoita mumhepo, asi zvichienda kunobata nyama yako physically. Asi ukazvitsvaga kune vamwe vanoda kuti uone chokwadi, vanokuti uona uyu ndiani, uyu ndiani, uyu ndiani, vanokuudza ende unoona zvese zvavanenge vachiita. Zvinezvi zvaakauya kunoita manje, akati uyu mwana uyu haachauyi kumba, ndoita sei? Akaenda kunofemedza. Imimi mukoma imimi tomboti ndoda kuenda kunokukwadzai imimi. Anditi mimi amuchauya kumba kwangu inini. Ndiri mukoma wenyu kai. Anditika. Ndinotsvaga vanhu muma next door. Vanoita zvandoita inini. Ndoti ndibatiro. Enda unoita zvinhu pamba pake. Munoziva here kuti inini ndakabata umwe ambuya wandisingamhorosani izvo zvinai. Anditika. Ndakamubata ari pavharanda pangu pasina munhu pamba. Akagara kudai achikwatura makwati kwanzi abvunzwa nemai panext kanzi mimi muri kuite chii, munotaura naye here to the extent yekuti munoti danda riri padhuze neumba yake riri pavharanda pake. Munoziva zviya zvekuti mazana kuna magetsi saka munongoisa huni pavharanda. Saka ambuya vakauya vakagara pavharanda paya pane danda rake kwakutanga kukwatura makwati. Iyo physically unongori ufunga kuti amai vari kukwatura makwati, aiwa wari kuisa zvauri kuisa, anditika pamba ipapo zvawatumwa, anditika zvichiwa zviri zvinhu zviya izvi zvaakunetsawo futi nhasi. Ndine dzimwe mbuya 3 dzinogara munharaunda yandinogara, handitaudzane navo kana kupfudzana so hatitauri tese because ndakaona ende takatotaura tese wahakwa, anditika izvozvi soka ndiri kutaura dai soka kuna vanhu vanopinda dzimwe masangano musakomende zvenyu kana usingazvibhilive, anditika nekuti hauzivi kwazvakatangira ende hauzizi unongori kuti zvinhu zvakadai so zvinoitika here, asi kana wabatwa nacho ndopauchazoziva kuti zvinoitika, anditika. Vanhu ivavo handitotauri navo, ane genga raanoti kwandogara, anditika ane vaanouya navo, vana vake futi anovashandisa zvinhu zviya. Last week anditika mwana wake wekutanga anditika anomushandisa to an extent yekuti kana masowe chaiyo munhu akaona ane gauni chairo mapostora akaona anosvipira mate kuti haya ndiite zvinhu zvakadaro. Ungatora kuti kwanza ende kana kuti kumasowe kana kuti kumugodi kana kuti kuchii hadi, anditika iye zvaanongoda ndezvekuti bhora chichi, anditika. Umwe wacho ndikatomutaurira ndikati ona mwana wamai ndowechi3
Anditika. Una mwana wamai. Uri kuona padhopa kwapo? Kanzi ndiri kupaona. Ndikati uri kuona rawambira iwe. Kanzi handisi kuiona, ndikati uchaiona. Amai vacho vakapinda pachijana. Saka chijana changa ari kuda nekuti uyu akauya kunovhiringa mhiko yakaiswa pandiri yekuti handifani kuita chii, mukadzi handifani kuita. Mukadzi wenyu ndiye akavhiringa mhiko yakanga yaitwa yekuti hamufani kuita mukadzi. Handifani kuita mukadzi, handifani kuita mwana. Ndosaka achisanidzirwa pamubhedha achifuma ari pasi, tichifuma isisi takatarisa mudenga. Anditika tufuma takatarisa mudenga. Kana wanga wakapfeka kadio kemukati kaya, unofuma kari uko. Uyu anofuma riri uko. Ari pasi. Magumbeza akakurasirwa uko. Anditika chi onzi uri kundipengedza nekuti murume wangu. Anditi muri kuona manje. Inini wacho inini ndofuma makuseni ndiri kurwadziwa. Ndiri kurwadziwa nei? Munoziva here tiri mukoma inini kunonzi kunotorwa maofu kubasa. Nditi handitori ofu. Why? Ndinotanga kugara paumbaso, ndotanga kufunga kuti what's next? Mukazoona ndouya kuna mukoma Robert kudai so, munhu wandinoti ndiri kutraya kuita kuti mukoma ndibatsireiwo. Wedzinza hawadi kuntonzwa nezvazvo. Hawadi kana kuti wagadzirisi. Anditika asi kana kuri kuti ichava iri mhosva yekuti ndiri kugadzirisa, aiwa, kana pazvinoenda kunobviswa kana kuti paanonzwa kwacho, ishe wacho wemedu mandakazvarirwa macho, I'm prepared kana kumuona kana kumufesa. Sabhuku nyaya iyi anoiziva. Ende anotozviziva kuti haazokwanisa kukomenda semunhu mukuru. Ende andingataura handidi hangu kutaura kuti ndiani, because munoziva for security reasons wamwe wada hawo kutowabuda hawo wamwe asi ndoda kuti nditaure nini kuti ndinyatse kuti nyaya inyatse kuonekwa kuti nyaya yakaita sei. Mhiko yandakaiswa iyi ndo mhiko. Anditi muri kuona kuti yakubuda yakunzi mhiko ka. Anditika andinambotaura kuti ndakaendeswa kune waya. Anditika izvozvi instead yeavawo, anditika ane vaanoshanda nawo kumusha uko, shamwari yake. Iuyu mukadzi uyu ndinomutenda chaizvo nekuti aisvika time imwe yaiti baba akashoteserwa nemari, aenda kana kunoitawo zvimwe kana kuti kunokanya madhina kana kuti kudinini, achindibatsira kuti tiende kuchikoro sometimes. Anditika asi mimi mukoma mungafunga here kuti zvingayo ndinomutenda iyeyo ari kundiitira akandisa mhiko. Anditika zvaakandiita ndezvekuti akandizora mafuta kudai. Anditika anditi uruzorwa semwana iwo bva wafara. Anditika bva ndakugura ruoko iro. Uchazviona here kunatsirwa kwawaita uko? Hauchazviona. Anditika wakutarisa kuti oraiti iwewe, even though usingandidi hangu kuti uchiti vana vakaberekwa ndisipo, wakubva waita utsinyi kunosvika pautsinyi uyu. Ndoda kuuya pamati makaratidzwa mamaifamba. Mairatidzwa pai zvinhu zvese izvi zvimuchiona amai vachiuya vachiita zvavaiita zvaifamba sei? Ndairatidzwa one, ndataura yekuhaka kai. Ndataura yemudzimu. Munoziva pane vamwe kumasvikiro, kunonzi kumasvikiro. Anditika yakabuda futi iyoyo. Anditika kozoti kune kumwe kwandakamboenda kune avo vanoita zvekushopera dzinonzi n'anga. Anditika vakati mukoma inini handikwanisi kuti ndizotaura, tinoda kuti titaure takaenzana kudai. Ndakaenda kunenge kuivi. Ndakati pekutanga ndibva ndaita zvatakaita. Anditika mukomaka unotsumbara kuti dimwa rairamba hake zuva rakadai asingaise kuti kudoka. Warume kana kwadoka kunoitika zvinhu zviri ungodly. Akuite zvinhu zvaMwari kuya. Anotouya amai vaya. Anditika osvika pagedhi
gedhi riya irika iro rinotovhurwa kamwana kaya kadiki kacho kagedhi kaya kanotovhurwa kudai wotoona kutoti malaisi kuti ngwe anditika wotovhura dhoiro anouya kana kuti nevana vake anditika because vaanoshanda navo kumusha nevaanoshanda navo munharaunda because munharaunda vakutozvidza kuti hatichawirirani saka wenharaunda vari kuita ninga vakuda kudzokera kumashure anditika but ari kuati chi handei anditika wekumusha uko izvozvi last week ndakatorota ari kuti ndakuda kumutsiridza mabasa angu aya because pane paanomboti mho mukada kuuya kuita nenge zvatiri kuita izvi anomboti mho mbichana kuda kuti iwe uarayirwe anditika obva azouya paanouya pachoka mukoma munofunga kuti pamwe takutofa pano mumba mangu munoonekwa kitsi inobatwa ichinzi kitsi iyi haizi kitsi munoziva kuti kitsi ndinoda kutaurira mukoma mozonzwisisa zvinhu zvandiri kutaura izvi vanhu ava veusiku kuti vanoshandisa chii vanoshandisa kitsi vanoshandisa masavara mai ava vanochinja kuita musavara kuchinja vana vavo kuita masavara mazizi anditika makonzo anoshandiswa apa asi apo nepapo asi izvi zvinhu zvandataura izvika izvi ukazviona zvichinyanya kutambira mumba mako usazvi underrate vamwe vanongoona masavara makusena achiti korokoro ari pamusoro pemba iwe uchifunga kuti masavara amwari kunyeperwa vanhu anditika vanenge vaedzerwa anditika inini pamumba pangu inini vanouya sekubvunza kwamaita vanouya semasavara zizi kana kuti kunza makitsi anditika makitsi aya anouya panapa anouya pabedroom iwewe wakambozviona kuti unovhura yewa everyday unoona kitsi yakagarira iri panapa yakanangana nepamakararawo izvo zvanditaura zvezuro so kumba kwandogarawo kwakatopwanywa munhu ridzindu totya kuti akatouya anotozonditi wakapwanyirei pakatopwanywa neumwe muzukuru wandinogara naye akapwanya achitodzingirana nekitsi ichiramba kubuda mumba matogara yakapwanyika yakapwanya window yo anditika ichiwa kitsi yewe ina munoziva kuti kumasoro kuna vanhu vanoona kukanzi mimi baba imimi chimboitai kuti pamba penyu imimi pane imwe nguva yapano pane kitsi iri pamba penyu but kitsi inoenda kuwindo rebedroom renyu chizoendai munoona uchiti inini andirare mukoma andirare ndinoda kutaurirai ndinongorara kana kuti rare 10 minutes ndamuka rare 10 minutes ndamuka nekuti ndakutya kuti ndikarara anouya achikwadza mwana wevanhu nekuti mwana uyu zvandambotaura zviyazvi kuti anga akaiswa futi pachijana mwana uyu akambofonerwa anditika uyu mudzimai wangu akafonerwa akanzi mazuva acho tatichiwamba kuti tisati nyatsa kuona light kuti light riko but ndandaneka kufungidzira kuti mai awa anditika akafonerwa akanzi imimi muri kuti muri kunetseka nenyaya yembereko dimambo yakuno tambogadzirisa mai ava takati ngatimbofambe tivatafamba asi akatanga kudaro ndiamai vamai anova umwene wangu ini akati nini kune munhu andaona muprofita wandanzwa kuacurious uko anditika muprofita iyeye anditika anogona kutibatsira akati ndikati before usati waenda chimboenda kune muprofita wa timbonzwe anditika akasvika muprofita waya achifoshora kudai achigadzira dhundu rake anditika akangomira kudai so iwo wamwena wake wamwena wangu nini anova mai wake neimwe shamwari yavo anditika wachisvika pari so kukanzi ndazviona kuti muri kuuya kwandiri ndisati tamhorosana ndiri kuona chimiro chakaipa pamberi pemwana uyu achireva mudzimai wangu mwana uyu
ane mabhegi akarongedza. Muri kunzwa zvandiri kutaura? Pana umwe vane ngirozi inofamba iri muhomwe. Mwana uyu ane mabhegi anawo akarongedza, asi mabhegi aya kwaari kuenda kune garwe rakashama. Mwana uyu ada kuitwa akafira mberi. Kuchiko abva describe zvese kuti iwo ane nhau yembereko yaanayo, asi nhau yembereko iyi ine kuti anoenda zvakapfurikidza, asi kana apedza mazuva ake anoita dzimwe mazuva ozotanga futi pakati apa asati anyanye kuenda, ozotanga futi oita futi zvichiwa zvinhu exactly zvaringe mwana wakatarisana kudai. Mai anova mwene wangu akabvunza kuti nhaiwe mwana wangu uda kuenda kupi? Akati ndakadaidzwa navamwene kuko kwatakaroorwa. Akauya akanditaura, ndikati nini handina no holds bar. Zvawanzwa kumuprofita uya undiudze inini. Handiti akauya akanditaura sezvazviri. Ndikati no, ngatidzokere futi ikoko. Akanditaura ndega inini. Anditaura ndega inini. Ndakazoti nini hausi kuenda. Mai vavo vakafona. Vakanditaura kuti iwe hausi kuuya kuno, warora wese waakunoko, hausi kuuya kunoko. Warora wanga unzi uyai kuno, wanga uriyo cover up. Pane kamombe katuda kuurayaka. Anditika, kamombe mudzimai wangu. Anditika. Uyai kuno. Kwanga ada kuenda, ndiye angaroda mupakafira mberi. Kukanzi inini handichakwanisi kuuya nekuti amai vangu vari kurwara. Saka kana vambichana ndichazouya. Kukanzi watichi? Kukanzi ndisuri kukwanisa kuuya. Kukanzi mungamire here ndinokufonera kana ndajusa. Kukanzi taura, ndaisirawo mari yangu nemwana wangu. Mwana wacho handichataura hangu nezita. Ndaisirawo mari yangu nemwana wangu. Ndaisirawo mari yangu nemwana wangu. Taura. Zvekuita zvehasha zvekuti waita zvinhu zvandandisoroda kutarisira from you. Handiti. Kukanzi pane kumwe kwatinoda kumboti timboende kuti amai ava vangu ava vana vamwena vangu kuti waite zviri right. Neniwo ndichidini ndichifanira kugadziriswa ikoko. Kukanzi hope kwamuri kuenda kwacho zvinoita. Kanzi matichi ndati zvinoita. Kwamuri kuenda kwacho ikoko. Uya nini respondi. Ozobatanidza mai zvakataurwa nemuprofita uya vanoti damn you. Ndopa akanditara ndikataura kuti kwauchaenda nanhasi anobvira kuenda futi. Anditika. Ende inini handifungi kuti ndichiri interested because baba patakaenda uko akanohakwa. Baba wangu inini akaenderwa paguwa because baba wangu inini newadzimu wekwangu ana sekuru anachii wanoti dho rake remukadzi kukasvipa chete wakunoka vachinetsa wachiuya kuhope kwake wakumunetsa. Handitika madhays aakanetswa stereke akamboya akamboda kugara kuno, asi zvinhu zvinomudzorera ikoko imhiko iyai yekuti anoda kuramba achifuridzira achiti kuenda paguwa rasekuru wangu inini nababa wangu inini achinocherera because baba wangu inini akahakwa achinzi ende munogadzirisa paguwa rangu. Guwa rangu ndine kabhodhoro kakaiswa kumakumbo kwangu ndakasungwa. Handitika akaenda kunosunga makumbo handi munozva kumusoro kwemunhu kuya mumaoko umu. Handitika mune zvaakaenda kunocherera imomo. Akaenda achinodaidza vana vake ava achiti hende tinodini tinosakurira makuwa. Iye manje deeply ane zvaarida kuenda angada kuona masvikiro because kumakuwa mai vako iwewe uri kunditora interview iwewe. Handika haakwanisi kuenda pamakuwa edzinza renyu asina kana iwewe. Handitika saka
iye manjeka akashandisa vana vake wakafunga kuti tiri kuenda kumakuwa kunonoti tinodini tinonogadzirira madzateguru edu tichinonokura tichitsvaira tichidini but munhu uyu anga ane kaba dzake kuenda kunocherera mishonga. Anditika sekubvunza kwamandita paya ndiminyatsopa clarify kuti anouya sei. Anouya ari iye kana nevana vake zvandambotaura, kana kuti anouya nen'anga, kana kuti anouya ane group revanhu vemuarea nevekumusha, because kumusha anotungamira rimwe sangano rana mazita awo handikwanisi kutaura, asi wakadzi wandinonyatsauziya umwe wacho aritori very close kwandiri wekuti kwakaroorwa hanzvadzi yangu inini. Handitika ane wakadzi ndofunga if I'm not mistaken 1 2 3 4 5 8 wakadzi waanotungamira, kuti ukaona kana pane paramba umbayanzi ine muteuro yakasimba kana kuti ine chii chakasimba, handitika daidzai uyu anodaidzwa ndiye mainini watironetsana nayo wandiri kuuya kunotaura nhasi pano kuti ndo maitike azviri kuita. Uchiona zvinezvi chandakubatira hana maoko, ndine mwana wevanhu uko akandifira, baba wangu anafira parangozini, inini ndindoparangozi nekuti kune umwe munhu amuroorwi ari kuuya mumba medu kunotiparadzanisa achida kuparangozi kuda kuuraya mudzimai wangu uyu, kuti izvozviso ndinogara kwatezvara ndoenda kune fora yatiri zvinezvi ndogara ndonzi saka iwewe wedzinza rako wari kuti chii, ndinopindura ndichiti chii naini baba imi. Baba ndiri kunzwa inyaya inorwadza, ndofunga tichinopendera mumhuri, ndingati kunenge kuna nabamunini kuna natete hanzvadzi dzana baba, makambonopoteera here ikoko kuti ana baba dambudziko randiri kusangana naro rakamira so ngatifambe tigadzirise nawo iyi uye vakati mauya zvakanaka mukoma. Munoziva here kuti inini ndakazoguma ndazotaurira mashoko baba munini wangu inini. Munoziva kuti masangano atinoendaya andirambe kuti munhu ngaasapinde masangano, handingada hangu kutaura mamwe masangano because munoziva kuti masangano aya akafanana nezvikoro. Umwe munhu anogona kuenda pasi pemuti obva abuda nechain of ease, handitika umwe munhu anoenda chikoro chekugara pamasofa obva aita dofo rekugumisira, handitika machechi aya doctrine ratiri kupa mumwe machechi rimwe rari musoro wedu rekuti usasachabatana. Baba munini wangu inini mudzimai wangu uyu achiti achirwadziwa ari pakoma akauya nemukadzi wake, auya nemukadzi wake ndikati muri kuzviona kaizvi ndo zviri pano izvi, handitika ndo upenyu hwandiri kurarama ihwohwo hwekuti inini ndinoenda kunonesa mukadzi ari kumaperiods achibuda ropa rinenge tinoti chitubwi, mvura iri buda muchitubwi iyai, yes ndo mabudire zvinoita ropa racho, handitika onai zvinhu ndezvedzinza izvi, ngatiuye tidini tigadzirise musha, handitika baba munini because of doctrine ravo rekuchechi, handichatauri chechi kuti ichechi rudzii, akasimuka nemukadzi wake uyu ari pabhedha asiri kukwanisa kana kusumuka. Ndakasimudza ndinoona kukumbira ruregero kana kuna baba munini izvozvi nekuti ndakazotaura nekurwadziwa, ndakamuti baba munini ka sorry to say this, ndakamuti muri stupid yemunhu, you cannot say kuti ndosaka muchidzi baba munini. Why ndisiri kuti baba mashowa mega izvozvi, mashowa mega why andisogumira pekuti baba ndiri kukuti baba munini. Why? Because muri munin'ina wamudhara rekuti baba munini rabva rashowa nemabasa amuri kuita ekuti munosiya munhu murora wenyu ari kutsinda ari mumusha menyu, imi wandiri kuti baba, handitika moenda monoti sara upedzerane tichazokunamatira taakumberi muchisiyayo ko ndikakufonerai kuti musana mambozinga kuti munhu uyo afa munoti chii, kukanzi tinongonamata tiri kumberi. Ndikati baba munini muri kutaura here kuti izvozvi so kuruzoti ndikabatsirwawo kwandinobatsirwa hamuchazondidi. Akataura kuti tinozozviona, handitika baba munini izvozvi so
handitauri naye. Why? Because ndikataura naye vanoziva kuti uyu munhu uyu nyaya yake ndeimweyo. Saka watondisvipa, ndosaka ndakuya kuno kuna mukoma Robert kuti mukoma Robert iwaiwo samukoma wangu ndibateiwo ruoko ndadona. Tichinovhara baba, kune vari kuona mhuri yeZimbabwe vanokwanisa kunge vachikwanisa kupedza dambudziko iri kuti riganuke. Rubatsiro rwamuri kuda muri kurutsvaga kuvanhu vakaita sei panguva iyi? Inini handisisina selection yandinoti ndinoselekta kuti ndiri kuselekta kuti uyu asi chandisingadi hangu munongozivawo upenyu zvaunozoita. Tinoziziva mangwana kuti mangwana zvinogona kuzonetsa on part of zvekuzonzi izvi zvazodai enda unodai mangwana zvichizondinetsa inini personal handizodi. Asi inini handina pandinoti kana iri ng'anga inozvikwanisa, kana ari muprofita anozvikwanisa, kana ari chii anozvikwanisa, ndoti handidi nekuti ndiri munhu akaita so. Aiwa handini. Munhu wese anofema anozvigona. Handitika zviri zvinhu zvekuti zvinondichenesa inini. Kana achizvikwanisa kuzvitanangura, achizviendesa kune vana vake iva vakomana vari kuramba vachiti amai vedu havadaro, wazvione waende kunonongedza amai vavo. Handitika kana in most cases inini zvinhu zvandandiri kuda zvandiri kunyanya kuda ndinoda kuti zviende kunorowa muridzi wana vacho wouya wonoona kuti zvinhu zvaitaura because vana vacho varuzviziva kuti izvi zvinhu izvi zvakanzi zvikabviswa zvinoenda kunorova amai ava vanogona kufa. Kana wafa it's okay, no problem, I don't care, no basa nazvo. Why? Because hakuzi kuuraya here. Of which munoona mukoma munhu anoita naye akasvika pakumutsiura achibuda achimanifesta akati ndakamutaurira uyu kuti iwewe ona waparadzanisa dzinza, ona waparadzanisa vana, iwewe hausi kuona here kuti zvinhu zvaita zvakasiyana chine kuuraya zvavaita izvi zvauri kuita izvi zvakasiyana chine kuuraya. Ko oraiti kana onako kuti warege kungomuuraya kanzi handikwanise kumuuraya. Why? Because vanhu vese vakuzviziva. Izvi zvese zvinobuda nenyaya yekuti tinenge tichifamba. Baba ndakasvika Bhashungwe, munokuziva here? Aiwa baba, ndinotenda nenhoroondo yamatipa. Ndovimba veruzhinji vari kuona shungu dzina baba maererano nematambudziko avari kusangana nawo mukati mekurarama. Vachabatsira nhamba dzenyu tichaisa futi pasasi pescreen kuti kune avo vanokwanisa kukubatai vakubatei vabatsiridze dambudziko iri riwanike richinoganuka. Mhuri yeZimbabwe ndofunga nyaya yavamatara mainzwa vane dambudziko rekushaya mbereko, asi mukufamba vari kubata amai nini mukadzi wababa wavakazorora mushure mekunge amai vavo vaenda. Zita rangu inini ndinoitwa Frank Wesere. Ndoda kutendai nerutsigiro rwamunoramba muchitipa seZim News Beat, muchisubscribe, muchilike nekushare maprograms ese atinokupai. Ndofunga kubata kwataita nyaya yavamatara maiona tichine chivimbo chekuti tichafambawo nenyaya iyi tichizoona kuti zvasvika papi. Rambai muchingotsigira Zim News Beat. Tinotenda.